Saka baby. Mala mandoka kugara kana. Pari boss. Yeah. Taura. Gogo mangaseko. Tamuka. Hey. Ava ndole ndrodo wangu ye. Avanyatsi kunzwa saka kuti taura. Wewe makadi yenyu gogo. Wati? Makasimba ere gogo. Hanzi makadi. Ndinofara mwanangu. Ndinopozwa ere. Gogo. Uyu ndiye musikana wangu uyu. Rinda. Aiwa. Narinda takasiyana. Takarambana kudhara uyu ndiye anda kudanana naye uyu. Oh no. Ndati mumuziva anogona zoyandisipo. Wakuyuza ere ndiye ndimeju. Amejuwaiko gogo. Aiwa uyu ndiye musikana wangu andi kudana naye izvozvi. Asi takamboonana hedu. Ndifunge iki. Mumuzive uyu. Handiyokuya achishupa kuti wandipa siti. Oya. Aiwa. Siki. Ngekondo. Siki. Aiwa gogo, aiwa, kunyati gogoka. Pamwe wakanzwana here sana nyasiki. Unesikana vangani kwewo? Aiwa, usatedza gogo. Ana neju vari kutovana vana Linda. Inzwaka gogo avanzi. Unesikana vangani koto? Gogo avanzwi, saka usatedzera gogo. Chini. Unondiuraisa. Gogo makutara zviti kwemimi. Wakarapwa siki. Imi. Wakarapwa siki yacho. Siki iko handina siki. Unondiuraisa. Andichada dzokera kuna Linda nana ne. Gogo muzamukutara muzwana kupi kwemimi. Mwanangu mudzimu wakupe chironda kuti nhunzi dziko. Ini. Zvina ndava. Zvina ndava maindisa musikana wangu here. Maindisa musikana wangu apa. Wine matures with age. Kuita sei? Wine matures with age. Murumboti kudiko kwemimi. Ungaswera mukakatana nemahure mwaharari. Mahure echinda kuzati musikana wangu. Ini takarasima kuendesa musikana wangu. Chimbondiza. Kuzamaita sei? Uya Tony. Murumboti kudiko iko kwemimi. Kana ropa rikabhambara bhamba. Uya Tony. Gogo mimi munashwa zvamukutaurira mimi. Zviri nane kufa ndichinakirwa. Ini ita mushe muri munhu mukuru mimi. Uya mwanangu. Kuya kupiko? Hamunyari makaita sei? Wambondizama. Kuzamakira sei chembere singanyari. Ndozvamandisara musikana wangu izvozvo. Manje ndanditi iyoyo manje. Alright.